Zimbabwe nekuno South Africa Makolana eZimbabwe naseSouth Africa. Vana vedu vakuru vairi. Sinana dodara amaviri avakuru. Bishop Mwasha. Bishop Mwasha. Bishop Machi. No Bishop Machi. No priesthood. Yamina vemuna muchina tawa. Sharon Pans. Uzai Jehovah. Amen. Africa. Amen. Africa.
Trustees. Noma anezari Bishop Richard Juru. Wasebiza mina uBishop Richard Juru. Bishop Tafa. uBishop Tafa. Mahachi. uMahachi. Jodipa. Kazima. uKazima. Bishop Siam Jombe. uBishop Siam Jombe. Bishop Chioni. uBishop Chioni. Namisha. uMisha. Namubhageri Magumise. noMbhageri Magumise. Nomata. Apa. Mukawele napita kuni watana kanda kama vita. Asi Bishop Dr. Masimamaja. Keba uBishop Masimamaja. Akakumbira tinakuzulena. Wapolisa kazange abekhona. Akatakaye kumilewa shanda kale. Zaba 15. Tabe baba tapila mama mdzidzisi. Sesibiziwe sangena ekamereni kamdzidzisi. Uvangeli Kasima alikusina wedwa mdzidzisi. uVangeli Kasima personal aid kamdzidzisi. Akati. Wasesithi Mdzidzisi. wathumwayo Vanakomana venyu vose vauya vapano. amadodana onke asekhona Kubva kumudiki kusvika kumukuru. kusukela omncane kusiya komkhulu Vari pano vese. vakhona bonke Vene Board of Trustees. njalo ne-board of trustees Vakati ndivasheredze. enzengimamene Vazaverengera mashoko emu ekuchenjemaka amakataura muzapende February 2020. ngizobafundela amagama awo engcwele aphuma mhlaka 28 February 2020. Mdzidzisi vakati. owathumwayo wasesithi Vakanaka vaverengeri. kulungile bafundele. Uvangeli Kasima ndokutanga kuverenga seizvi. uVangeli Kasima waseqala kufunda kanje. Afrika yedu. Varume imini muri papo muri kuita zvenyu. Lina madoda elimile apho lisenza okwenu. Zvinhu ngazvipenendzerwe pakereke. Iintombi zenzo ngendlela yazo Uye vatinareri ndoshoko guru kusina naapostoli veAfrica. ilizwe esinalo yilizwe eliqhelekileyo. Unofanira Garai pasi wako mani. Garai pasi. Kumele impela. Garai pasi. Tinokumbira kuti ane foni dzinobatana sobatai zvakanaka. Ngicela abanamafoni abambayo bambe kahle. Kuti muzvinzwire. Umana lizizwele. Afrika yedu. Saka saka munoziva kuti Vangeli Kasima ndiye personal aid wamdzidzisi. Njengoba lisazi uVangeli Kasima uyi-personal aid kamdzidzisi. Akatanga kuverenga. Waqala ukufunda Seizvi. njengakanje. Mashoko emuranda waMwari Paul Mazha weAfrica. Amazwi eNyoko uPaul weAfrika. Apa eJefferson Road Harare. Hamba eJefferson Road Harare. Date 20 February 2020. Date 20 February 2020. Musati ndianodyisa chirayiro. Ndingakukuri odyisa isidlo. Ndiye anoramba achidyisa. Uyayala isidlo. Mwana wangu Tawanda Mazha. Ingane yami Tawanda Mazha. Kuti ndiye ane experience. Ngoba une-experience. Ndinozviziva kuti ndiye wandakapa basa iri kubvira kare. Ndiyazi ubana ndiye ngamnikeza umsebenzi kusukela kudala. Kana mava kunotenga chirayiro. Mase siyathenga isidlo. Unoenda nemukuru wenyu mose kana muri pachete. Ndihamba lomkhulu wenu mali senkonzweni. Mazha mukuru. Umadla omkhulu. Alfred Kushamisa. u-Alfred Ndiye Kushamisa. mukuru. Nguye omkhulu. Nokuti mukuru hangaigare funde. Ngoba omkhulu mkhulu. Mukuru hangaigare funde. Amungamubatsire. Mukuru hangaigare funde. Zuro mwanziza. Umkhulu iteretere ayigibeli phezu kwebele. Phinda njalo. Umkhulu iteretere ayigibeli phezu kwebele. Omkhulu intela ngeke yagibela phezu kwentele. Hebele. Saka ndiye anokutungamira kunotenga chirayiro kutawo. Nguye ozalikhokela ukuyathenga isidlo edolobheni. Neboard of Trustees. Ne-board of trustees yonke. Mukuru wake mbona hangatungamiri chache. Omkhulu wakhe umbona ngeke wakhokhela itshethi. Nekuti akarasika zvakanyanya. Ngoba waphambuka kakhulu. Anebarika. Unesithembu. Akazviitire izvozvo. Wakwenzelani lokhu? Mukadzi mumwe chete. Umfazi munye. Ndobura. Ndiyo umthetho. Ndakanzi naMwari ndiri paHarvard. Watshelwa uNkulunkulu seHarvard. Recreation of Africa. Yi-Creation of Africa. Yona nabanye vari kuno
University. Madela Ganesema University. Wakubatia mubasa kusika Afrika ishaki. Wazo msikiza msa wetu kwa Afrika. Wakubatia